Right, ma-streets e-social media nhasi hatisi ma-streets, nhasi taita kudzifambira nyaya dzachona. Ndakagara nema-legends adidi panyaya dzekomedi ava vanhuwo vari kupinzwa mai manje. Ndoda kuudza kuti ava ndo ma-content creators. Ndakushaya kuti ndotaka tichiti Mbuya Rera, but apa musi kuratidza kuti muri Mbuya Rera. Ndototi mukoma makasimbere ko. Tinofara edu makadizvinya meno kuti muri sei? Aiwa isusu tiri nani. Nhasi tomboisa zvaMbuya Rera paside. Tombotaura zvaBig Sam. Big Sam. Big Sam. Alright, aiwa ndofunga mangozvinzwira. Muri yeZimbabwe inoda kubva yatanga yaziva kuti anombonzi Big Sam uyu ndiani chaizvo, akabva nekupi? Kungoerekana akutobhirisa ma-streets zvakabva nekupi? Right, Big Sam mukorekoro wehurungwe ka. Wani mukorekoro akabva kuhurungwe kuzonetsa kuya kuzomirira makorekore muHarare. Imagine all the way from Hurungwe kuya kuzomirira biyangu muno muHarare. Alright, munotochirowa chikorekore ndochinzwa chibuda. Aiwa, handeta chekusanyaura chaiko bro. Ndichijaize. Ndeta chekuja chaiko chikorekore. Kureva kuti mimi makazvarwa kuHurungwe mukakureko kwere kana kuti zvakamira sei? No, isu hatina kuzvarirwa kuHurungwe, but tiri makorekore. Alright. Su originality yedu vana sekuru vedu vanobva kuMasvingo. Alright. Ndokwavanobva, but isu sedu tiri makorekore. Korekore wekuMasvingo. Alright. Saka kuchikoro makadzidza kupi? Makatangira kupi kuchikoro? Mukaperera makupi? Zvekuita zvakare zvakatanga rini chaizvo kuzodiscover kuti nini handichade kupfeka hovhorosi, ndakuda kusunga dhusa? Mbuya Rera. Yeah, it's a long story. It's a long story. Kuti ndinyatsokuexplaina zvinotoda time chaiyo, but anyway I will try kuti ndingoexplaina. Like kudzidza kwandakaita, vabereki vangu inini to be honestly vakashaya vese, moms namdara. When I was young, 4 years, ndine 4 years vakashaya maparents. So isusu kwedu kwataigara ushavani, ndo kwedu chaiko kwataigara nemaparents. Then ndobva vazoshaya. So vashaya, we started kuchengetwa nagogo mai vamama, of which vana gogo vanga vari maNdebele from Slovenia. Kana ukanzwa chimbotaura futi Ndebele. Alright, makaikwereta ikoko. Alright. So I started to gara kuSlovenia, lowa Gweru ndagara kuSlovenia, because vaishanda kuSlovenia same time vaishanda kulowa Gweru but vachigara kuSlovenia. Alright. Saka ndoko ndakanga ndichigara kuSlovenia. Saka ndaitongowo muNdebele, ndaitotaura Ndebele. Then tabva ipapo takazotorwa nabamukuru mukoma wamudhara vaigara kuKwekwe. Mashona ka tabva kumaNdebele makuenda kumashona of which shona yaitondinetsa, ndakanga ndisingatogoni kutotaura shona, ndaitotaura Ndebele. So we started to gara kuKwekwe, chienda kuKwekwe, ndikadzidza kuKwekwe paDambudzi primary school, chichengetwa nabamukuru. Then takazenge tabva kuKwekwe manje. Nongozivawo life yekuti unorarama usina vabereki, unogona kunzi ngamboya kuno vana timbovachengeta. So ndiri munhu wekuti ndakagara nemunhu wese wemufamily, both sides, kubva kwamai nekwamudhara. So from Kwekwe tauya muno muHarare, tanga kugara kuGlenora. Tagara kuGlenora ndokuzobva manje takumboenda kupi kumusha. Sekuru vati no, vazukuru vangu ngavambouya. Saka nasekuru sezvandaitaura kuti vanga vakatamira kupi kuHurungwe vachibva kupi kuMasvingo. Ini ndobva kuHurungwe noti kuDarwin ona kwanda ningaiti kuDarwin makorekore haasi kuDarwin chete, makorekore ari Mash Central neMash West, it's the same belt. Saka vanhu vanotanga vanonyanyoziva kunana Mash Central uku kwandanga vakatokangana uku ndo kutori nemuzinda wacho wemakorekore. And then vamwe vanotanzi chakada kufanira chitoko. No, there are two languages akatosiyana. Chitoko chiri deep than chikorekore, zvakatoti siyane. So takazoenda nogara kumusha manje, kunova ndo kwandakatanga kuita sei kutaura chikorekore. Imbofunga kuti by the time iyoyo wabva kumaNdebele wauya kunoku kumashona, and then wabva waenda mumakorekore futi. So kwandiri it was easy kuti ndibate that language
although vanhu vataigara navo mavhitori vatombotava vanga vasingatogoniwo chikorekore chacho. So ndakanga ndiri munhu kuchikoro kwandakadzidza because ndakaenda ndandiri kuprimary from grade 5 kusvika ndapedza grade 7 ikoko kuhurungwe primary yangu and secondary yangu. Exactly. So secondary makagumira form 4 form 4. Muchizobvapo zvekuacta izvi handei pane zvekuacta izvi kuti zvakazotanga sei? Zvekuacta izvi even ndiri kuchikoro ndiri kuprimary ndaitongoita zvekutongoitawo madrama pachikoro, but problem yandakanga ndiinayo ndeyekuti ndiri munhu aingoda kungozviitira zvinhu zvangu ndega, singadi zvokunyanya kushanda nevanhu. Saka pachikoro zvinhu zvekutoti vanhu vaigona kungozviti aiwa uyu hatimukwanise CNN, but ndaigona kuita sei kutongozviitira zvinhu zvangu ndega. So ndakatanga kuzviitirawo chikoro primary and secondary. Saka unongozivawo kana wapedzawo secondary unenge wangoti since zvechikoro ndapedza, but zvekuacta izvi unenge uchinyatsotarisa kuti zvinhu zvacho zvinogona kundisvitsa kupi, uchimbotry kuzviaida. You know, it's not easy kuti uudze vanhu kuti inini kana chinge ndakura ndaita zvekuacta madrama, iwo uchigara nevanhu vanenge vachitaura kuti panapa panoita zvechikoro panapa. Munhu wese kuchikoro, vana baba vako takaenza chikoro vakadzidza vakaita sei. But ndaingotarisa kuti like inini mudhara wangu he was a football player, vaitambira Lancashire Steel, vaitambira Shabani Mine. Saka ndezvedzinza hazvisi zvekuti chichichichi. Aiwa vakatombonetsa. Vakatombonetsa chaiko. Vainzani pamwe pano umwe angatotarisa angatoda kuzoti mwana wani watozototi aiva favorite player wangu. Ndainzi Gideon Dekeza. But kuma-90s ndikudhara chaiko. Mazvinzwa mwana waDekeza ari panapa kana mucharangarira aitamba bhora. So after that ndapedza chikoro manje. Unongoziva wapedza chikoro kuti uchiti uda kuti uitewo zvinoenderana nechipo chako, iwe papakatongoipa zvinhu zvasina kumira zvakanaka. And zvinhu zvainetsa kuti zvigamuchirike kuvanhu kuti ndaita zvekuita madrama vanhu vachingoti shamwari zvameno, but isusu chatongokurudzira ndechekuti ita zvechikoro. Guys, kuchikoro handirambi, but oneka kuchikoro kwacho kunotonetsawo kuti nditounderstandawo zvinhu zvekuchikoro zvacho zvaitondinetsa, to be honestly. So I end up ndangoti meno kuti zvichazofamba sei, but still inini chipo changu ndo chandinotarisira kuti chizondiraramisa. So I started kuzoita zvemadrama izvi ndatobva kuchikoro, but ndakagara for a long time. Bozi ndakazenge ndaita mukadzika unongozivawo. Panga pane mudzimai. Mudzimai aripo izvezvi. Aripo. Saka madhamu vanozvibata sei zvekugarisana naMbuya Rera? Vakatongozvijairawo. Vakatongozvijaira, saka hapana vanotongoitawo zvinenge zviripo. Dance according to the tune. Yeah, she's very supportive. Andidunyepa, she's very supportive. Ndo vanotomboyawo nedzimwe pfungwa kuti demambodai. Tichitoona kuti zvishuwa zviri kutoshanda, vanhu vari kutozvigamuchira, zvinhu zvotase zviri kutochinja. So 2017 ndo pandakazoti ndichinyatsotanga kuita zvemadrama, but by that time iyoyo ndansiri muno muHarare, I was in Karoi. Fuchi ndobva ndachinyatsotarisa kuti this place kuti ndiite basa rangu zvizonyatsofamba zvakanaka, ndikuona kunge zvinhu zvogona kuita sei zvogona kundiremera, because kwada kutarisa kunze kuna vamwe vane zvipo, but because of place yaanenge ari, one anogona kushaya munhu anomusimudzira kana kungoita zvinhu zvinongopererawo munzvimbo imomomo, because isusu takatarisa international level kakuti chinhu ichi ichi ndoda kuenda nacho kure, ndoda kutochitora kuti tichiendese pabig screen, ndabva nacho ipapo ndaenda nacho kuAmerica, ndoda kudai. Like I just want to show people kuti no, inini ndiri talented. So I believe in my talent. So I started to ndakabva ndamove from Karoi ndauya kuno kuHarare, and you know zvakatongooma kuti wangoita move on kubva ikoko kuya kuno kuti uchitangana nezvinhu izvozvo zvakatongooma.
I started kumboshanda kutsvaga basa kudidi but ndaingobalancisa both sides masides ese kubasa neuku kuti zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka. So ndakabva ndangoitawo lucky rekuti face wangu ndiyakanongonditi akuna chii wangu since kutaura kudaita zvekuita madrama hatasitombodanana namakamera taitongoita zvezvekutongoti bosi yaita zvephotoshoot bva handiti chii akuna chiiwo since uri kufara kuita zvekuita madrama inditoriwo netimu rangu roita nemakamera chichichichi saka iwo pandinoendawo chinokumbirawo ndikapuwawo kamera totanongoshoot. Saka inini pfungwa yangu yakanga iri pakuekta ndaida kuita zvana vharazipi chaizvo zvezve nana Mai John zvana kapfupi nanani like kuita katimu kakatokura. So zvakati netsei manje kuti uwane vanhu vaunokwanisa kushanda navo, wana una mari, vanhu vauda kubhadharwa ende zvinhu zvinongonetsa kuti unonotsvaga munhu kuti auye akubatsire usina chinhu chauri kumupa. Zvinhu zvako hazvinyatsokubuda zvakanaka. So I end up ndangoti madhira aya ndichangosiyana nazvo zvinhu zvinenge zviri kunetsa izvi. So that guy ndobva azonditi iwo unomboonawo here mamwe macomedians like zvavanoita. Katarisa izvezvizvi kuna na Mama V, kuna na pangwe kwakuna na Mama V nana Astra veve. Zvikanzi mbotarisawo here iwo manje pazvinhu zvako zvaruda kuita dei watongoita saizvozvo panda kusunga dhuku usunga dhuku wotongoita semukadzi panda kuita chakati wotongodai panda kudai wotongodai wogadzirisa zvinhu zvako zvotofamba zvakanaka. Ndasina kana foni ndikanzi edo wotombonipa foni yako kuti foni cheka uone kuti munhu uyu kuona zvaari kuita uraita hapo. Manje iwo utori mukorekore neadvantage iwo manje since uri mukorekore ukauya neyo language iyoyoyo ukaisa on public I think zvinhu zvako zvogona kuita sei zvogona kutobuda but still chikorekore change chichitaura nani hanzi mimi unongone kutamba. Then ndakabva ndango recorda one video ndarekodha video reri handibva ndatonomuratidza ngashakwa ndazodai shamwari kanzi izvi zvitori boma iye pandakamuratidza that video akabva atongotanga kutongoseka ndibva ndangoti saka wakuseke chiyapa kanzi aiwa uri kuona chinhu ichi kaichi chanyatsobuda zvakanaka zvokuti ukachiposta chinhu ichi vanhu vanogona sei kungonakirwa nacho. Ndanekafoni kahona 8 kaikai so kafoni kakairemerwa kuti ndiuploade zvinhu zvacho paTikTok zvainetsa ofuchi ndakaita gore rese ndisati ndaona imwe foni hombe yekushandisa ndichingori neyo yaitonetsa yanga isingaposti kana chinhu. Then ndakazongoshingira ndobva ndatenga foni hombe saka tongoti pafoni ndo pakazongotangira drama rese pakuita foni hombe ndopa zvakabva zvatanga. Then we started kugadzira mavideos face wangu achonditi kune TikTok unoiziva here TikTok ukanzi enda ipapa toda chitigadzira account bva togadzira account posta mavideos toposta video tokutoona vanhu vatoradza kuona saka iwe ona izvi zvichizwa maviews wasikuona kuti patete 100 views ndikati what do you mean kana uchiti maviews kure zvikanzi vanhu vari kuona zvinhu zvako ndikasaka toda vanhu vari kuona zvinhu izvi watosvika 100 zvikanzi so ndabva ipapo ndobva ndapinda futi mudheni saka ndaigona kutora kana dhugu ramadhamu tokotora ndobva ndangonosunga ndiri pakawanda ndangoita zvinhu zvangu ndobva ndaposta futi nditona mavideos aya akuratidza kuti ari kuita sei ari kuonekwa saka ndo zvakazonyanyondipa shungu manje kuti ndirambe ndichicreata content because of vanhu vairatidza kuti vari kugamuchira zvinhu vari kufarira toona vanhu vachiti mukorekore indofara chikorekore iwe unobva kupi samutoko chichichichichi zvesocial media ndasina kana pressure nazvo because by the time ndakatongotongoda ndakarasika ndingoone pfungwa dzengoti ndida kuita vana vharazipi chaivo but ndaizonzi iwo madhiski acho mukore uno unomatengeserana achatenga dhiski kezvinezvi ndiani saka zvoitwa sei no iwe ngoita basa rako woposta zvinhu zvako ipapapa ndikati I don't think kuti zvinhu zvinondiendesa umberi hanzi aiwa
ingoita saizvozvo ndobva ndatoona kuti following yeye iri kutokura kuTikTok of which page redu tatakatorigadzira but page papo rasingafambi I think rinenge rakatombodhonza kana haisi kana 6 months chaidzo rina about 7-8 followers. Aiwa page rinotinetsa kafollow. Yeah, it's not easy to build a brand zvinonetsa. So saka zvakazoitika manje zvakadai so mukuposta kwandaita mavideos aya akazenge akupostwa neNash TV. Nash TV ndakanga kuposta first video ravakaposta iroro ndatatofunirwa nemumwe munhu muzukuru wangu akatofunira sekuru ndimi muneka video kamakaita kuti muroora ukunobudisa mapisi mangani kuti ndini sekuru video iro kwandarona kuNash TV ndikati ndochi ichocho kanzi kuNash TV started kusearcha nditoona ndikutoverenga comment section nditoona ndoti munhu yanondinakidza mukorekore ichi chinombomona kuTikTok saka ndapedza ndangoposta mavideos angu kuFacebook, TikTok nekuInstagram chingoposta mavideos angu toona following irotokura vanhu varikuramba vashuwa chifollow saka ndozvakanyanyonipa shungu zvozvo kuti vanhu vairamba shungu ndifollowa zvino manje kana ndaane mafollowers akusvika kuma 1000 ndoramba ndakangogara saka ndienda kuita sei hapana ndatanga kurova content zvazvatova muropa saka manga makuposta pawiki here kana kuti on daily basis? Yeah, because of pressure ndakanga ndinayo like ni zvandanda kuona kuti vanhu 1000 maybe varoda kuona saka ndaigona kuposta 3 or 4 mavideos per day zvokuti ndakanga ndine vanhu vangu vekuti vaitongoti like ndaindi munhu aiterera mafans posta shamwari mboti kandire ndakanda futi ndakanda ndaigona kuisa maepisode kana 4 per day. So zvadaro manje ndakapedzera ndangorijusawo kuposta ndangoti maybe ndingato 3 mavideos per day, 2 videos, 1 video per day zvichidependa noti mood yacho inenge iri sei because mashandiro acho atinenge tichiita inogona kushanda nepressure kuti waenda mucomment section maybe uchangobva kuposta chinhu waenda mucomment section because inini to be honestly imwe content yangu inotobva mucomment section most of the time I spend time ndiri mucomment section ndichiverenga ndichitongoona kuti but zveshuwa zvaataura zvine musoro ngainditongogadzira chinhu ichi ndogona kutongochigadzira ndotochiposta futi kana ipapo chotoenda ipapo chotoenda saka ndo mashandiro andinowanzokuita kazhinji kacho zvimwe zvezvinhu zvatinoacta izvi zvinhu zvinoitika mukurarama zvatinoita mazuva ese pakurarama kwatinoita mararamiro anoita vanhu kazhinji kacho saka vanhu vakawanda vanenge vachibvunza kuti saka Mbuya Rera zvamunoita izvi munonyanyozviwana kupi kana zvakambobva nekupi like vanhu vanofungidzira pamwe ndiri munhu wekuti ndakakura ndichishungurudzwa kana no handina kukura ndichishungurudzwa but ndingori munhu ane macharacters ese like zvandakamboudza kuti ndakagara nemunhu wese womufamily aindotoziva macharacters wega saka it's easy for you kungotora character pamwe pamakambogara nawo matomboti ndoda kungoishandura mbichana ndotobuda nekakasi zvandinoita manje inini chandinoita chero ndichigara panzvimbo ndinototanga kuread situation first kuti munhu wandinayo akaita sei sezvawakaita iwo unotanga kutokuridha kuti munhu short-tempered here ari rough here akaita sei akadii undoita dance according to the tune exactly kuti ndikwanise kusurviva panguva iyoyo so zvinhu zvekuti zvimwewo mukugarisana nevanhu maneighbors chii hama and what ndo kunonyanya kubva chizvi asi kuti vanhu vavo ndo zvavari but ndikuedza kutsanangura kuti umwe nomwe ane attitude yake pakurarama hatina kusikwa zvakadi umwe nomwe ane weakness yake hatina kusikwa zvakaita sei zvakafanana so that's why chona chicreate macharacters obvo ana mai Jemu ana mai Tumero vanani nanani ndo pazvinobva ipapapo
Indozonakidzwa kana muchirova dzechechi makapfeka uniform manje wesiri ndiani kweyeyo pachirova nekahosho shaka kuti ndiani ari kuimitetwa uyu but I'm sure ivo vanenge vachitoziva kutoti apa ndinenge ndini ndarova aiwa alright chinoitika manje paipa panogona kunetsa kuti uzive kuti kubatana because one like sezvandakudza kuti ndakakura ndichigara nehama ende ndakapinda machurches akawanda ndakapinda machurches akaita akawanda saka panogona kungoti netsei kuti uzoti kutaura wacho ndoupi vanopedza vangova Mbuya Rera vari kupedzera vangova Mbuya Rera so vanonzi Mbuya Rera zita iri rakabva kupi rekuti Mbuya Rera alright pana alright Rerato, it's Lirato. Alright. It's Lirato. It's Lirato. Alright. Mwana we neighbor yedu. Neighbor wedu yakangoita mwana kaenzi Lirato. So mwana uyo akangokura achingondifarira. Saka kaine musikanzwa. Lerato kurova, Lerato. So I started ngozviti since Lerato achindifarira inini zvangu rega ndingozviti Mbuya Rerato like Mbuya nevazukuru vavo vanenge vachinetsana nevazukuru character yana gogo nevazukuru vane musikanzwa kuti inenge iri tsomu nekuita sei nekumhanyisana saka ndo pandakabva ndangogadzira that character yaMbuya Rerato. Alright, so kubasa kwenyu kwamunoshanda mune muringori mega here kana kuti nekukura kuruita zita because zita rarira kana kuti mane vanokubatsirai ngebasa rinenge richienda mberi? Alright, chinoitika manje pamagadzira ndakaita zvinhu izvi. It's an imaginary drama. Alright. It's an imaginary drama rekuti ndokusira homework iwe kuti unosara uchifunga kuti hey saka zvichazodii saka vanhu vacho vari kutaurwa like unofanira kutora mafaces acho wega kuti this is Lerato, Tumero, Pomerai, Yusufu naningi vakagara apa vari kutsirwa nambuya vavo character yacho sevanhu vakakurana nambuya uchinyatsoteerera so mbuya vachinyatsotaura tiraita vazukuru asina kusakura haadyi panapa handiti hamunzwe hamunditeereri hamuite sei saka it's an imaginary mamwe like macharacters tombopota chimbobuditsawo zvezvekungotiwo kune vamwe vanhu vanenge vachiti no zvanyanya madimambodai ndinogona kuita because of vanhu vanenge vati but isusu chaizvo it's an imaginary drama rekuti iwo wega musambo wangu ndega iwowo ndo type yecontent yangu yandinocreata one man one band because one haindipe pressure haindipe pressure I can run myself zvangu amuti ndingamborwara saka atambomira zvinhu zvekutoti ndokutora makamera zangu ndotongoisa apa ndakutozvita because yes team ratoshanda naro tiripo but mwana anogona ngari kubasa mwana anogona ngari kwakato fuchi kuti timumise kuti asaende kubasa kwake azviite sei azvibude saka ndezvekuti chero ndiri wani ndokwanisa kurova chini totopusha content vanhu votozoshamisikawo nawo vachitoshamwari kundozowatozara uchiita so ndo magadzira tinoita zvinhu zvedu. Alright, so pane umwe wechidiki andiri anonakidzwa zvakanyanya naMbuya Rera anotodawo kutoitawo mazuva ano yotori implement anoda kutopindawo muindustry mungamupawo advice yekuti chii wechidiki uyu? Alright, like kupa munhu advice ada kupinda muindustry unoti arikuda kushanda nini ayo ada kupinda muindustry ada kupinda because kuti tinogona tinomwe mwana ari kumasvingo umwe ari kuchipinge anokufollowai azogona kumuremera kuti aite reach out to you kuti azoshanda nemi but ari ikoko moda kumuti kudii? Alright, chinoitika ndechekudai vanhu vanoteera content especially vanhu kezvinezvi vanhu vakabva mucovid vanhu vanenge vane mastress zvakawanda zviri kuitika so vanhu vanoda entertainment yakanyanya as long uchiziva kuti uri creative uri content creator don't worry just create your content kezvinezvi kwane social media ndozvazvakanakira kuti you can post zvinhu zvako through social media but manje vanhu havangoteeri pasina chinhu
vanhu vanoda munhu ari active, kuti kana riri drama chairo chairo, make sure ngarive drama rekuti munhu akariona anofanira kuziva kuti munhu andinakidza, regai ndilike kana kuti regai ndicomment. Handiti saka panotoda kuti ushande nesimba, as long as uchingoziva kuti uri content creator. Guys, itai basa. Vanhu vanokwanisa kukugamuchirai munyika ndokunge waita zvinhu zvekuti vanhu vakugamuchira. Ukangoita zvinhu zvinovafadza vanhu vanokugamuchira. Alright, tichipedzisira zvedu, vamwe havasi kunzwa zvakanaka kana Mbuya Rera vakasataura. Tachitaura naBig Sam, but Mbuya Rera vakasadi, vakasataura. Ameno manje kuti hazvidi kupfeka here kana kuti togona kumbozama kuswicha takadaro. Mbuya Rera vadawo kuti kudii kuna Anatumelo. I think zvinoda tapfeka hembe tinganyeperana. Togona kuti Big Sam aiwa ndofunga mango zvinzwira kuti adzaiwa Mbuya Rera ndiye Mbuya Rera. Mbuya Rera ndi Mbuya Rera, Big Sam havasangani. Handiti aiwa tinotenda. Mire muzvionere Mbuya Rera vachiuyapo. So thank you very much nekuva nesu nhasi paSaint TV. Tichitenda kuti basa renyu richaramba chienda mberi. Muri veZimbabwe tinoda kutendai nekusapota. Kune vese vanoda kunge vari vanofollowa nekusapota Big Sam Mbuya Rera, aiwa munogona kunovabata paFacebook page ravo, link ndorataisa pazasi, zvakare paInstagram. Handiti tingave kwese chikotsvaga Big Sam. Usatombozviti but pane mumwe anogona kuda kutombotaura pafoni chaipo kuti aiwa ndoda kumbotaura naye. Namba dzenyu dzinoti kudii? 071 799 5721. Idzo dzataisa pascreen. Vanhu mabirthday party nekumamichato, umwe anototi pane kumuchato kwaunge wari Mbuya Rera mumai, umwe anogona kuti ndiri kuvada. Vakasununguka here kukokai kumuchato? Aiwa, zvisingaiti 100%. Zvino kune sadza chete. Sadza kwete rice. Towandira pakudya. Towandira pachikafu. Pachikafu asa ndofunga muri kuzvinzwira kuti as long zvine chikafu mukati vabatei. Aiwa, thank you so much. Chigarai mumboonawo Mbuya Rera vachiita tuntu wavo. Nengirikini nhamuroora iwe mamoyo uri kuiteiko kwakareko? Wakarara? Kurara kutoshaya zvokuita kao. Kuterara kutoshaya zvokuita. Chimbotora nengirikini, tora Bhaibheri umbondiverengera toni. Kurumidza. Tora Bhaibheri umbondiverengera bhuku yazvirevo tinzwe kuti inotaura kuti kubva paine tangira pane bhuku yazvirevo ipapo. Tinzwe kuti zvirevo aitaura kuti kubva pachapter 1 ipapo undiverengere. Ndakangonzwa nawo ichitaurwa kuchechi Musui. Tora Bhaibheri uverenge tinzwe kubva chapter 1 yazvirevo kusvikira painoperera. Wapedza wobata nengirikini chapter yaPauro kuvaKorinde tinzwe kuti Pauro aitaura kuti kudii patsamba yakanyorwa kuvaKorinde. Kurumidza toni. Nengirikini Rera uya kuno mwanangu. Ndikuda toende panengirikini pa tuck shop paJasapu ukanditengera kokokura iri pfai. Utenga kokokura kurumidza kasira toni. Kasira. Namuroora chiko chadonha mukicheni. Uyo mukadzi waredu uchandiurayira mapureti angu. Chiko newewe. Mukicheni momuye muyeka mune madivhizheni matatu kutaura chokwadi. Mukicheni momuye mune mapureti amai waGaudensi arimo mukati momuye, mune mapureti amai waYusufu. Usabata zvinhu mumakabhodi please, ndapota. Ndikuti kutsanangure December kana achinge asvika aroora vangu vese vari pano, aroora vangu amai Maroni kana vari pano, amai waGaudensia kana vachinge vari pano, nana mai Yusufu nana Mambano kana vachinge vari pano, mukicheni unenge usingamutambire mu unenge uchitambira kusingi kusuka mapureti dhuze kutambira kusingi yepanze mukicheni. Ningirikini vanetenga chikafu chavo vanotenga basmati kana vakubika apangojiwe zinyekenyeke chikafu chemhanga mhanga pano
kana vachinge vauya, ende unenge uchishupa kurapoti yaunenge wabika. Saka gara wagadzirisa wafambira nhau dzako. Varoora vangu vari official vese vane muchato ndo vanenge vachitendera mukicheni. Haundizive kana nguva yacho yakwana. Iri kuuya diaspora, miraoni vakwasha vanenge vakati kata kata nemusha wesu. Garai magadzirisa nhau dzenyu naNaroid mugadzirise muchato. Uya nebhaibheri tione undiverengere.